mhoro tiri kuno kumaportuguese, right? Hanzi musaseka tumadziwa tukubuda ndandiri mumvura umo. Hanzi iwe Fidzo iwe wakati chinezve Bonde matanga futi kundidzosa nawo dzebonde andi murundinzo kana muchindinzwa kurukurai mukaona pasvika maportuguese mundiudze kune maportuguese ari kumashuro maporisa akauya mundiudze ina handiaoni ndechiona imimi ina handisikaona ndatini zvimwe zvinhu hamuna basa nazvo mazviti haisi kuda kumira yakatasa haisati yamira yakati tasa twendendendende haisati yamira yakati tasa ndendendende right mirai guys so ndandakablock so inzwai kavanhu nemimi handisi ku-UK right handisi ku-UK muri kuona gungwa iro gungwa iro right handisi ku-UK but toda kutaura nyaya yezviko tachitaura nyaya yekuti inzwaika hazvinetse zvinhu zvamaindibvunza izvi bonde rinoitirwa 3 reasons handida kugarisa bonde rinoitirwa 3 reasons ukaona uchita bonde unofanira kuziva kuti uri kuzviitira for 3 reasons. Number 1 kunakirwa kwako iwewe which means unogona kunobhadhara munhu usingamude wonakirwa iwewe right toisa pasaidi izvozvo. Number 2 bonde rinoitirwa kunakirwa kwako nemunhu wako kana kuti kunakidza munhu wako iwewe ndo kwatinonyanya kuda kufanirwa kukoshesa kunakidza munhu wako. Kozouya number 3 kuzvara noita bonde kuti uzvare don't worry about zvakawanda. So ndoda concentrate pa number 1 hamunoiziya. Number bonde rinoitirwa kunakidza iwewe wega unogona kuriita chiro wega neruoko rwako handiti but iri rakanyanya kukosha nderekunakidza umwe wako iwewe newewe uchinakirwa. So iwewe unofanirwa kunakirwa nekuona umwe wako achinakidzwa ndokuti bonde ndo ramunofanirwa kuita marriage roro. Saka bonde ramunofanirwa kuita marriage imbiri maponde amoita marriage maviri rekuzvara nerekunakidza umwe wako nekunakirwa iwewe but rekunakidza umwe wako uchinakidza iwewe rinovunza vana vo futi. So kana wanakidza umwe wako uchinakidzwa neiwoka haunidhi rekuzvara iro because mukunakidza umwe wako nekunakidza mwana anovouya iwewo kana uri marriage mako uchipedza ita bonde wedza wamwa doro kana wakadhakwa zvibvunza kuti ndaita bonde ripi rakataurwa nahendi lioni ndaita rekuzvara mwana here rekuzvara mwana ingori tiba bu gone rekunakidza iwewe tiba iwe wanakirwa gone rekunakidza umwe wako manje ndo randoda kutaura nezvaro. Handisi kuda kuita live yakareba bhosi ndiri kugungwa mvura iri kuzotendera imwe yatozarawo ndikavharirwa pano pandiri apa ndakutodana polisi kuzondirescue. So mvura yatozara iri kuuya muri kuiona izvo. So ndine maminutes mashoma ndiri pana. So kana uchida kuita bonde iwewe rinonakidza iwewe neumwe wako manje mozoita vana futi ipapo ndo riri bho. Saka kuti kudii? So kana uchida kunakidza umwe wako wadidi unobvunza kamwe wako zvaanoda naye. It's so simple. Haunakidze munhu hauti nakigwa nezvezvi unobvunza mumwe wako kuti unonakidzwa nei handiti. So it's simple. So imi mumamarriage menyu imomo makaguma kuita bonde rinonakidza umwe wako rini? Vazhinji venyu munoita rinonakidza imimi especially varume. Wakamboguma rini kuita bonde rinonakidza umwe wako? So advice uri kutodei Fidzo ari kuti iye nakirwa nebonde ranakidza umwe wako. Ukangodero wada good lover watacha nakirwa nekuona umwe wako achinakirwa kureva kuti iwe haufanirwi kupedza kana umwe wako asati ati handabo chete. Saka tanzwisisana yapera lesson yaropera. Saka iwewo kana uri pamunhu kuda kuti uri pamusoro pemunhu iwewo uri pamusoro pemunhu ndiwe unofanirwa kuvhunza ari pasi zviri right izvi. Iwewo uri pasi rekangorora sengadanda muudze kuti ipapo pari right apa
inga ana conductor munovaudza apa musandidzikisira apa ndidzikisirai pahampa pamusoro peapo pamberi apo zvino kana uchiudzawo conductor utadzaudza murume wako saa zvinoitika ndezvokudai so manje pamaponde amuri kuita mudzimba menyu umwe anenge achiuya neskiri rake rakadzidza kusirwa nezuro umwe ane skiri rake rakadzidza 2 years ago umwe ane skiri rakadzidza pavanhu 15 mese munoziva mapasti enyu umwe une skiri rakadzidza uchiri virgin unoda kuriita musi umwe chete pane zvimwe zvidobi zvisingaitiwe nana Cristiano Ronaldo musi wefinal zvimwe zvidobi hazviiti kune chimwe chidobi chinoitwa Ronaldo angosvika achingoita mastep over pese pese anenge asingatogoni bhora hanzi okutega mai panyaya dzakadai dzisina ndo ndiri kukudzazve inzwa zviri kuitika panapa ndezvokuti maskiri unawo tozviziva deya unogona kupinza deya kana uchitamba bhora but kana munhu akavhara deya haumupinze deya so zvinoitika kana uchigona bhora ka uchida kuti munhu avhure deya unovhura gumbo rako iwewe munhu wovhura rake achida kuvhara wopinza bhora mudeya ndozvoitwa bhora ka zvino amwe munoya neskiri dzenyu dzamakadzidza yes une mbiri chaizvo zvakambochemedzana ningi nananingi but ziva kuti uyo unaye haasi ningi mubvunze zvakambomuchemedzavo kwakabva hamusi kuzvinzwisisa ipa neminda kuone bonde harina expert yokuti hazvina basa history yavo haina basa kana even vakabva kukare vakakuti haugona siyana navo kune rimwe zimunhu riri papa rechiti ndakambovata nayewo yaagone hausirambona mwana urangwa nemwe timu so achirangwa kune imwe timu ndaagoni bhora wozomona kutambira Man-U wozovona Pogba dzingwa neMan-U aenda kuJuventus uyo Pogba adzoka kuita 90 million yes chikomana chokaramba icho chokudhara uchiti achigoni bondeka pamwe chakurigona nokuti chakazonodzidza ticha hanzi nyatsotaurisa takatera ticha akakudzisa grade 1 uchikonwa 1+1 ka anogona kusangana newa professor chinoita kuti munhu azogona zvizvo wazoita wabva ipapo so iwewe kana x wako akakuti haugoni ka forget that x get away x enda ndazvinzwa x maticha akawanda akanditi handigone chikoro ini but mazhinji acho ndatodzidza kuwadarika because ukatedzera ticha akakuti haugoni chikoro ticha ngaakuti haugoni zvandakudzidzisa haufangi kuti kumunhu haugoni bonde haugoni rangu kwete kuti rako ukati kumunhu haagoni bonde ka hausiwe examiner wega hausiwe examiner wega vamwe venyu mune mbiri yekugona madamba refu but what you don't understand ndezvokuti kune vamwe vakadzi vasingade madamba refu handi munotaura kuti he murume angonakirwa 2 seconds variko futi vakadzi vanonakirwa 2 seconds saka musi unosangana ye 2 seconds wako vari kuseka nomwe 2 seconds wake ari kuseka vakasangana vanotonakidzana vakatoita imba yavo ima 2 seconds zvikatofaya so iwe nikuchikufamba uchi ndingagoni vamwe vanhu vaiti handigoni maths right now kuna vanhu andakadzidza navo vakadofa vamwe vachiti handigoni maths havazivi ndakazouya kuuk ndikatoita maths ndikazodzipasa ndikatozoenda kuuniversity ndikaita masters so munhu wakamboita naye munhu wakamboita naye bonde asingagoni uyu samuseka akatozowana umwe munhu anogona anogonera communication very ball so iwewe zvibvunza kuti pamabonde 3 ataura naHendilion uri kuita ripi vazhinji venyu muri kuita bonde number 1 bonde number 1 ndere kunakirwa kwako iwewe ndirera unongonobhadhara mustreet wonakirwa but muri kuita marriage yenyu so ungosvika pamukadzi wako woita zvaunoita kuhure ndanakirwa pfeka bhurugu handi uyu mukadzi wako mumba haachaziyo uyo wabhadhara uyo atora keshi kana atotora keshi hachina basa nezvakawanda kwapisa zuva rabuda so ndo nhau iripo so iwewe kana uchida kugona bonde bvunza waunoita naye bonde kana uchida kupasa exam unoita sei unonyora zvinodiwa naexamina wachozve zvino unongoda kuti dzinogona bonde asi uchita maskiri awakaita pana fidzo iwe uchida nerimwe zirume zvaro singatomboziti fidzo chii kana uchida kugona exam
tanga wacheka examiner wacho anofanirwa kuti akupaka zvekustada zvacho. Tikaenda nepsychology daunodzidza biology unofoira zvimwe zvokuti noti vanodenda vachitori dofo vasingazivi aiwa kupsychology ndokwako. So iwewe kana uchida exam kugona bonde, hanzi kugona mbavha uirongera nditi rega ndite tsume kuti kugona bonde woziva zvinoda wauri kuita naye. So fidzo rutodii munhu wese anogona bonde kana akabvunza waari kuita naye. So uri kuriitirani iwe kana kuti uri kuriitira kana uchizviitira iwewe kureva kuti wabhadhara munhu ungoita wapedza wodopfeka bhurugu wende. Kana uchizviitira umwe wako uri type inonakidzwa nokunakidzwa kwomwoyo wako manje mumarriage mako imomo wadwa bo ndiwe number 1 iwewe ndiwadwa number 1. So iwewe murume wewe kana une mukadzi wako iwewe chimbomira zvekunakirwa iwewe chimbonakidzwa nokuona mukadzi wako achinakidzwa. Iwewe mukadzi wechirega kupretenda kunakirwa pasinganakidzi mudzeti izvi hazvisi kunakidza izvi pano kuboho dzeti apa hapasi kundinakidza apa pasi kundinakidza hapasi tombonditira vakajumhanisa one pamwe pavanenge vabaya parira ipapo ndopada dzokorora ipapo vakapapotsa pakati hapasipo vavudzi ndo language yatofanirwa kunzwa muchitaura kwete kupretenda kuita varungu vanongopretenda vanenge vada ngokufadza mutengi wehwawa. Shamwari usaita mistake yokuda kufadza murume wako hasi mutengi wehwawa. Murume wako uchafa naye. Vamwe venyu madwa ne 20 years muchipretenda and you gain nothing from that. 20 years uchipretenda unogaina chi 20 years 20 years marriage chingonyebera murume chitwanakirwa sina anoruza ndiweshe ari kuchembera ndiweshe apa muchitoenda kuti happily married hausi budza munhu izvi zvataita zvandazvandanzwa politely kwete zvomuti ndochicho unomudza politely haumuudzi kuti apa wabaya ndochicho chocho unomuuraya mafuses unomudza politely. Apa pamaita apa mapaita sei padzokororei apa panenge pari right apa panenge dzokororei tinzwe hapasipo dede hapasipo mama pedza mangwana toda kudzokorora zviya zvamambondiita zviya zvamandiita kana iwe wanziwo mangwana toda kudzokorora zvamambondiita usingachazivi zvawakaita ndezvipi mubvunze zvipi zvacho. A lot of marriage dzakubohwa nokuti hapana asingazivi neasingazivi hazi anoziva asati ambopedza kudza tipa I know apa zimunhu riri kuti I know richishandisa reference yaizvarakamboita kuna rumbidzayo kuna maijedza kare vachiri vakomana nomusikana maijedza wakavasiya uyo onai anonzi rumbidzai chiteka ndiye onaipo pano apa ndiye onai saka bvunza rumbidzai nahedha bvunzai hedha kuti hedha izvi zvandoita zvinonakidza here nekuti vanhurume vanofunga kuti vakafana nevakadzi vanhurume vanombofana nevakadzi. Munhurume panonakidza i1 pamurume ndiona zvangu ndombonzwa vamwe varume vamwe vakadzi muchida kufuridza murume munzeve muchida kufuridza pamhino muchida kudii murume panonakidza pa1 musanyeperwa ukoko ndokunonakidza murume chete zvimwe maiwe musanyeperwa ikoko ndokunonakidza ikoko ndokunonakidza murume. But varume manje ndopamakarasika varume mofunga kuti vakadzi vanonakidzwa apo chete aiwa vakadzi vamwe vanonakidzwa chero bvudzi dzimwe ngongodai bvudzi rake so saka vabvunze zvinovanakidza vakadzi vane mabhatani hobhosa vamwe vacho mukatovabata ikokoko muri kutova irritata nekuti vakambozviitwa nebhinya. Saka bvunza munhu wako iwe kuti iwewe zvinokunakidza ndezvipi especially kana uri murume rega kuva bhizi kuti kadore rega kana wadobvunza kuti kadora kura tikadora iwe kakaona kasingasvike paguvhu rako kadora saka tisi kutaura nawe kadora panapo ukaona isingasvike paguvhu rako une kadora so chirega kubvunza kuti kadora mubvunza kuti unoda ndikapinze papi bvunza ndokaisa papi. Ukauya nemini kupa yako bvunza muridzi wepamba kuti topaka kupi unosvika ukapaka mini kupa pamberi pepachomfa kwazirori munhu wezirori ouya asingakabona kakahwanyidzira udza muridzi wegaraji kuti ndombirowopaka mini kupa yangu iwo kudza mini kupa ngaigare kunzoko
igadzike kunze pane muridzi werori achauyewo paka rori panapa. Mukaisa Mini Cooper yenyu apa kapa, mangwana moenda kubasa hamuzokwanisi kubuda rori inenge yapakwa. Zvandiri kuzomataura ndinotaura kuti iwe usauya nenhau kubvunza naye Mini Cooper. Unoda kuzviziva kuti une Mini Cooper. Rega kubvunza mukadzi, rega kuisa vana vevanhu pakona kuti naye imi ndine kadora. Nawo haisi pakuti kadora. Nawo haisi kuti padora. Muridzi westadium ndiye ane fault. Iwe nekadora kako uri bho. Muridzi weburi ndiye ane fault akarega richikurisa kudarika saizi yako. Saka chaunopangwa ngovhunza ndopaka papi naye madam. Ndouya nako ndokaisa papi. Madam ati aka kakaita kaduku aka. Imbotanga yemadai nechigumwe chenyu chirefu ichi. Chirefu icho baba ipapo baba mwana nechigumwe chenyu icho. Ndizevezere munzeve. Ukanzi ndizevezere munzeve, unobvunza kuti ndichiti chii? Vanoda kuzevezerwa munzeve kavakadzi. Amuzivi? Bavhunzei. Kwenda kuzozevezera kuti chikwere tichi usabvunzana zvikwere. Zvikwere no ndanangodzoka zvangu ndizokuudzai. Ndandangoya zokudza nyaya iyona. Ndandavingwa kuendboss chifidzo. So 3 zvibvunze 3 questions. Tiri kuriitirei? Question number 1. Tiri kuriitirei? Tikuita kuti ndinakirwe here inini kana kuti kufadza iye. Zvino kana iwe uri kuda kufadza, vamwe venyu munoda kufadza mutengi wehwawa asi muchizvirumbidza imimi. Doro rinondinakira here. Hausi kufadza mutengi wehwawa. Kana uchiti doro rinokunakira hausi kufadza mutengi wehwawa. Kufadza mutengi wehwawa. Kufadza mutengi wehwawa kurumbidza chikwama chakabata. Chikwama chenyu chakanaka ichi. Chikwama chenyu chakanaka ichi. Mari yenyu inotenga. Mari yenyu mari yenyu yakaoma. Yatenga rose here. Ndokufadza mutengi. Vamwe veyoda ndoda kufadza mukadzi wangu. Nekumuudza ndanakirwa zviso zvofadza mukadzi. Mukadzi wada kufadza mukadzi ka. Mufadze nezvaari. Munyebere nezviri paari. Vamwe ita zvinondinakidza. Aiwa. Right. So mazvinzwira ka. So ndokwatiri kuno. Tiri mukwarantine. Kana uchibva Zimbabwe, mirai ndikupe adhi. Mirai. Kana uchibva Zimbabwe, zviri nani uite quarantine kuPortugal. Panouya unopera mari. Ukaita quarantine kuUK wapera mari. Uya kuPortugal kuno uita quarantine yako kuPortugal. Panokwana 10 days wobhururwa uchienda kana uchibva Portugal uchipinda muBritain, haubhadhariswe. Uchaiti quarantine Britain. Nokuti hotera dzekupo thank me later. So mama tikudi. Ndanongoya panapa, it's a real life. So ndakukacha panapa ndomboita zvangu zvemusic. Tichifadza. Timboridza music. Moda kunzwa music. Ndoridza music. Yes. Phone yangu yaende piwa noe. Yes. Naivedwe. Naibanwe. Kwenda yese bifoni. Andichaboni imwe phone yangu. Live yapera. Tomboridza music. Serious live yapera. Kamchiti ndonyeba live yapera. Gaindikate ndinyatsokuridzira music inoyi. Ane music yandoda kuridza pana. Right. Rega indikate pano ndikuridzire music. Takuchiridza music manje. Ndakanga naisa flash.